sekuru makadi aiwa ini ndiripo hangu makasimbera tiri pesa ari sematari matari right handitika sure tinotenda tiri kuona tina madzibaba adhumisa kana kuti tiramba tichivati madzibaba adhumisa here muzukuru wenyu madzibaba adhumisa zvakapera zvezvo tinotenda bozi kana munhu wabatsirwa kana muzukuru apera ka haticharamba tichiti madzibaba adhumisa akunzi muzukuru wasekuru kanengo ndizvozvo nekuti takutarisa upenyu hutsva kana kuchechi yangu wakanamata kune unotendeuka pazvinhu zvako zvakaipa uchizova munhu ndizvozvo handitika handitika aya regai timbonzwa iri nezvinhasi regai tinzwe muzukuru wenyu akazvara patsva muzukuru wasekuru kanengo tanga tajaira kuti madzibaba zvinozvanzi nasekuru aiwa munhu akabhabhatidzwa mudare masekuru zita renyu chairo chairo ndiri kuti chii muzukuru wasekuru kanengo Douglas handitika mukoma Douglas muzukuru wasekuru kanengo regai tidai so wamakagara naye pasaidi ndiani anzi Priscilla ukama hwakamira sei ukama hwedu mamira hwakaita mamira hwakaita ukama hwedu hwekuti ndiye ava mudzimai wangu makorokoto handitika so akamira semudzimai wangu masanganurana takaita nanzikafungiri ndikasongana naye asi takuti mukufamba yaibva kuchechi kwakewo mukufamba muyanjika ndako amene zvakuitika imba ndakodi ndakomukumbira namba dzakachibhandika ndakazitanganyanga 3 to 4 achibva andida so andida kudaro takazoti papera 2 weeks ichibva tasweded misikawa takaita ichibva bata pamuviri so abatamba pamuviri chakazoita ndandisina foni ipapo pane foni yandaishandisa so ndichishandisa foni mudzi yavo foni amene akamudza kuti kudi ana kunge aita communication yeni so iye ndandakamudzangu chokwadi alright izvozvezvo tumwe hatina nebasa rese toda kuti nhasi tiri mudare rasekuru kanengo tinoziva kuti pane zvimwe zvaunogona kunge usina kunge wakaudza mudzimai wako asi amudzimai wako saka nhasi toda kudai so sezvo tiri mudare masekuru kanengo toda kupa mukana handiti wokutaura kumukadzi wako kumudzimai wako uchitaura nesuwo zvakare kuti padare rasekuru kanengo chii chakakunza padare rasekuru kanengo kuti tizosvika pazuva ranhasi tizowanzwa mudzimai wako anogona akazvinzwa tichiti wakabhabhatidzwa handiti chitaurirawo mudzimai wako kuti padare rasekuru kanengo uri ngonzwa vanhu vachingotiti ndiri muzukuru wasekuru kanengo hongu ndiri muzukuru wakanengo pane zvakandidhonza kuti ndiuye padare rasekuru kanengo asi ndezvizvi hanzi mudzimai wako ati makasangana achibva kuchechi handiti muchechi mune nhoroondo yaso handinoiziva akanga achienda kwaaenda kunouraya vanhu kana kunoita sei ndobva asangana naMwari handinoiziva ndokuzotanga kufamba nevhangeri handitika sakura kuti munhu muupenyu hwedu tese tinogona kunge tichimbofamba nenzira dzakaipa asi dzimwe dzenguva kana Mwari vati nguva yako yekupona yakwana handitika ndangoti ndikupe muenzaniso yekuti unyazonzwa kuti nhoroondo yemurume wako iri kubva kupi mukoma Douglas taurai nyaya muchidimbo zvavo chakandonitsa pano pasekuru kanengo inayo kuti ndakabva kuSouth Africa ndiri kuSouth Africa mabasa andaiita ndairarama ndiri munhu aita zveutsotsi asi utsotsi hwandaita ndaikuitira kumadzibaba ichibira vanhu mabiro andaita vanhu wavo wokuti ungasvika mudambudziko rako ndaikubatsira ndaindipa mari asi pasina chaidi chaibatsirika papopo ndasiri kurofita kutsvaka kurarama saka ndo zvakazondudza pasekuru kanengo kundizoya pano ndibatsirwa nasekuru kanengo ndizogara magariro andakaita nhasi unosvika ndizowana iroyo inhau yasekuru kanengo saka ndo mamiriro azvakaita handowazvinzwa blessing kuti murume wako dzimwe dzenguva aenda kuSouth Africa zvinhu zvakanooma ndokubva atanga kunyebera vanhu kuti ndiri madzibaba vanhu vouya usi kunyebera kuprofita vouya unyebera kuvabatsira asi achiziva kuti hapana kana mweya waenda sei waainawo iyewo zvakare anoti zvinhu zvakanga azviona iye aitomboendawo kumasowe
semutendi akatendeka ndokuonawo zvaitwa nemaprofita kuti apa hapana chiprofita iye ndokuzvikopawo izvi ndotakakuita kuitira vanhu asi sekutaura kwaari kuti ndakazozvina kuti zvinhu zvika hapana kwazvinondisvitsa ndo paakatereka ndiuye kwasekuru Kanengo ndiuye kuzoita sei kuzocheneswa ndirarame upenyu hwangu saDouglas upenyu hwangu wakanga uri wakudhara. Unotiwo chiine mashoko emumwako Adadzi Blessing? Ndozvitambira ndo zvazviripo panguva yacho. Handiti hakuna kuti nhasi hatirari magumba nhasi Douglas aparari wakadiundudza handitika tinotenda sekuru manzwa muzukuru wenyu muzukuru wasekuru Kanengo Douglas achireurura kumudzimai wake uyewo zvakare nekumubudira pachena zvimwe zvaakanga asina mbobvira aita se asina kumutaurira. Hatizivi kuti mashoko enyu ekuvaka kumudzimai waDouglas ndeyekuti sezvo agamuchira mabasa akambenga achiitwa nemurume wake. Ya ndinotenda mashoko akanaka chose ndachingokumbira kuti shoko raMwari kutanzi mukadzi akangwara anovaka imba nemaoko yake, mukadzi akapusa anoputsa imba nemaoko yake. Kana iye azvipira kuti murume wangu watendekwa munhu kwaye rega tichigarisana ndichavasapotawo. Zviva nechidzidzo kuna vamwe vanhu vanosangana nemaproblems ewayo ngavaiti vabatsire vawanikwewo. Kazhinji ndine nzenza dzakawandisa nzenza dziri kushaya varume vanoroora. Saka zvakanaka zvapachirindi kuna vamwe vanhu kuti hongu murume mbavha unogona kugara naye, murume tsotsi unogona kugara naye, mukadzi hure unokwanisa kuritora urisisa mabasa akaipa kugara nao. Kuno matotora mbava chache vaya vanotora zvekukechwa achinotora mukadzi achitogara naye achitoita mhuri naye. Kufamba kwengozofamba konzi akamunozana akadzonyawa vaitombokechesa so. Saka iwa zvakanaka zvinokudzwa muzukuru wangu ndafara nemashoko ataura kuti ndangozvipira ndozviripo inini sezvo matasiya basi mabasa ake yakaipa. Tinozvikudza zvakanaka chaizvo hapana dambudziko. Takutongotiwo Mwari varopafadzi nemadzimu vakutungamiriro. Iwe muzukuru wangu Douglas uchisiya mabasa yakaipa uchigara nasekuru uchibvuma kutumika sezvo ane mhuri wane mukadzi handitika. Mai Douglas ndinotenda nemashoko enyama taura ndinokudzwa izvozvo moita saizvozvo mogara zvakanaka panetsa hatidi kuzona problem. Iwe Douglas pana vanazukuru vakasiyana vakanaka vakanyangara chichi hatizonzwa kuti mangwana waunitsa nemukadzi kuti wakuchovera futi mukadzi. Kana wati maziso akagumira ipapo ngagumire papi ipapo. Kune zvirwere, kune HIV, kune sick, kune zvirwere zvakasiyana. Saka hatidi kuzonzwa mangwana futi kuzonzi Douglas akuda nemwe musikana futi ini ndibva tatopesana ipapo. Saka ndinongoti wewe sekuguma kwaito masa yako woita sezvo iwe musikana wafuti zvakare pana arume akasiyana kuna anofurasha mari ngokuti murume wangu ane nhamo ubva kuti ndandichada uyu kuti hana mari. Aiwa Mwari nemadzimu ndovanoziva upenyu hwenyu kuti vachakubonerai zvipi ramangwana. Ndatendawo. Mukoma Douglas, chekutanga munoti chiine mashoko emudzimai wenyu? Ine mashoko emudzimai wangu handina zvandikataura naye asi ndotopinda neunzwisisa kake. Ndinotopera naye mashoko andinokuti vanhu vese vemudare vakanditambira nokuti mazvarirwa ndakaitiwa havamazivi, ndinokura kwandakaita havakuzivi, asi mabatirwo andakaitwa nababa vangu kana namai chaivo nemabatirwo andaitiwa pano zvakatosiyana. Vanhu pano vari mubata sokuti ihama dzangu inini chaidzo tani mabatirwo andaitwa nevefemili yangu chaivo. Saka zvinhu zvandoda kutenda kuna sekuru nevamwe vese vanotevera kuna sekuru futi. Ende kuzoona futi kwandaita mudzimai uyu ndine stori rokuti hakuna kana kuti ndati ndikanyenga munhu chaichai kana 2 weeks tatosiyana. Anokuitira chi anokuitira mwana kunze kwemunhu 1 wandinaye mwana akandiitira 2017. Asi chiro waiti ukaitira munhu mwana aikukubvisira chi mukavatamisa ukaitira mwana oita mwana odi okubvisira mimba. Saka uyu ega nditoshawa kuti ende for sure ndakatomurasha namba dzake asi nhasi uno akanditsvaga usvikadi
andiwana ndiri pasekuru saka zvinhu zvandoda kuvatenda chaivo chaivo kuna sekuru Kanengo kuti sure batsirwa ndabatsirikana asi uno munhu akauya sezita ragara riripo rokudanwa kuti madzibaba asi mukapinda pajirawo pasekuru Kanengo mukatara pakona atomboza ndatemba neumwe munhu nechitina zvikaaajirawo nenhau iyoyo kuti handichadi kuti kuzviwa noda kuti ngongozita riro kandikariwa ronofungidza chi mabasa akaipa saka zvinhu zvandoda kuti ndakunasekuru neumwe wese vanotevedzerana nasekuru kuti for sure batsirikana zvamwari ende handidi kunyepa kuitawo mudzimai anogara pasaidi pangu achibvuma zvese zvandinotaura achiita nezvangu handisi chandichada pauroramba chii nekuti chakakosha kuva nechi kuti unzi murume unge une mhuri asi for sure ndasimboti ndava nayo saka zvinhu zvandoda kutenda muupenyu hwangu hwese makamedu ndini festival asi pafestival nababa kwangu hakuna nechi ane mudzimai kuita kuti mukoma wangu ariko mukoma ndinoti mukoma wanokwaba munemi hati mugariwo foshwa nevakadzi 2 days 3 days vanogara vachidi and achiri the same story andaiva nayo kuti wawetirabuna mimba utori asipira ngekuti foshwa ine murume wandabunda saka neniwo zvinhu zvandoti mashoko asekuru ngaagare paka nekubatsirwa kwandakaita zvigare mukati mehana yangu kubatsirwa kwandaitawo zvisazoti pando like kuchinja kuti ndomusiya uyu asi mweya wandinayo like naizvezvi mweya wandokumbirawo usabuda mukati mehana yangu forever zvikamwara kundiparadzirisa manje muzachinoitika padikine mukairamba ndoba inopfumbira ipapo handiti vazvona zvinhu zvenikname kai ndezvekutogamuchira woseka nezvazvo zvinogona kuzongopera zvega nekuti asi nekufamba kunguva asi ukada kutongoiti handiri kunzwa anondishedza haibude handiti mudzimai waDouglas unoti chione mashoko atova nemurume wako uyewo zvakare nekuna sekuru ndinosekuru naita basa rinokuramba kwamaita zvakaitwa nemurume wangu zvatopfuura ngozvitambirawo takutarisa zviri kumberi aiwa tinotenda sekuru manzwa mashoko kubva kwavazukuru venyu Douglas nemudzimai wake chivhara idari aiwa zvinotendwa kuti una mwana watona maproblems iwaya nditasati achauya kuti chizovabatsira vachizoti kuti sekuru ndakazoroorwa anditi tine ngozi yedu 1 ndichazoitaura zvaingozi tikutazokoroeka iri ngozi iyoyo zvisho ndichaitaura zvangu ayashupa ngozi iyoyo ai ndichazoitaura muri kuitadza here matare iri kutadzwa here handisi kuitadza ngozi idatambotono saka ndakabva kunenyukuisa mvura kuti zvipere aiyo ingozi zvishuwa For tuning into Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Achandiri kukumbira kutanga nhasi ndipo 2 months kwandoda kuti nditore license and then you know kuti ndogona drive so ndoda nditore license yemuno muZimbabwe then South Africa I don't think ndichadzokera South Africa and yekusouth Africa yanga iri fake license South Africa anokunzwa muno upenyu hwake hwese upenyu hwake hwese ndofunga chiri chinhu chake chaiche iyeka ndofunga izita rake nichi nefesi yake pandakanogadzira fake license and I hope kuti anopaziva kupaziva iye hasi fake license iwe so tarisha ndakanogadzira fake license yakandipindisa basa semunhu chakandisa nditsvage basa kuda kwani ndandiri mupfuri nashira achakandisa kuti ndizotsvaga license kuda kwani pachandoda kukumbira una period yokuti shoma ndakutadzira ende mari yako kuti uye panapa kuda kudzosera mari yako oda kuti since ndakasiyana newe wakasiyana kandi muchumisi handizivi mumwoyo mangu ini ndichinaye but handizivi mumwoyo make ukaita zvakanaka anozokuva murume anoregerera murume anoregerera isusu kudzimba uko ndofa kwadai takatotutiswa
But tinoregererwa kuti uye panotaura chokwadi zvinhu zvakandishungurudza kusvika zvabakwa mudare nasekuru. Sekuru handina kuti ndakatenga sekuru wako ndakatenga mukoma kipati, asi ndega ndakuona kuti mabasa ndiri kuti haasi right. Ndichibva ndauyawo pano handina kuya ndine kodzero dzokuti ndine pfungwa dzokuti ndikuya pano pasekuru, asi ndakazokaruka ndava papi ndava pano. Ndichipinda pakagara maiguru apo, sekuru akandiudza nezvako, wakati une munhu wakatorera mari yake, ende for sure ndikaziva kuti paupenyu hwangu hwese munhu ndakatorera mari andakasiya chikwadziwa ndiwe, ende for sure handina mumwe ndakatorera mari kunze kwako iwewe. Ende unozviziva chero newe pandaidaniwa nichinzi undibatsire handina munhu wandaichacha, asi ndaikuzoita mabenefit ekuti ndaipuwa chi pamari yabviswa vanhu iya ndobva pane mabenefit angu andaiwanendesa muhoma. Pane nyaya ndamboziva kuti madzibaba nasingavanzwisise ndifunga pane vanakanga ndokuratidza kutaura ugotaura. So ndokuya kwandakaita pano kuti iwe uzosvika pano ndokuda kuti handina kuti ukouya pano asi nawo yakabva mudare yekuti iwe mwoyo wako hauna kudi 30,000 yakawanda baba. Musapedzere vamwe vanonguva kana wachinge wabvumawo ina ndione kukurebesa nyaya ini. Saka ndichandikumbira ndechekuti usandipa mutengo because ukandipani chaupenyu hwangu wokuti unoda mari in 2 months, otherwise in 2 months handiwa ndikosvika pakufa ndisina kupa chi mari iyoyo. Chandiri kukumbira ndipo period kuti kwete ndipo period ukandipa 2 months sokutsvaka basa, mwedzi wechi3 ndichatanga kubhadhara even 1,000 even 2,000 even 5,000 is depend kuti ndikukora mari, but hapana pandikamuzoti kwanzi ndahora ndotadza kupa mari yako, hapana. Sekuru zvokutaurwa nemusikuru wenyu. Alright, mirasa wanga pane zvawangada kutaura zvawati wanga kangana. pane ndambotaura munhu iye wekuti aitivhora makadhi aigara nemurume wake, saka mhuri yemurume yaigara munharaunda yataigara akanotaura kuti zvoni mai vacho vane zvavanoita, saka akatoti tiende tese kumba kwamai vemurume mukadzi zvikanzi vasvika bvaprofita kwakaita akati mai munodai zvekuti unosvika unanga nechakati ndaivapo. Mai vaibva varamba hamene kutaura kwataiziva kuti chokwadi kanti ine tadzoka vakanosvika vakati mumba memukadzi makawanikwa dati, vamene vakasiya vatisa bhaketi renchichi pane zvavakasiya vatiitai, then zvinhu zvavakatiitai makazowanikwa dati, mawanikwa dati azvikanzi mazviona zvandaitaura kuti chi mai ava nezvavanoita inyaya yekutamba. Mumba mandinogara vakati mune zvinhu zviri, vati mune zvinhu zvirimo vakati titsvakai mukaka, tikatsvaga mukaka wakakusha imba imomo nemukaka, vakandibudisira chinhu chinenge gonzo, vakati ndo zvinhu zviri zvikukanganisa mararamiro iyo kamadziva yazongopinda kuti rambonzwa kuti pamatricks enyama iti zviizvi handina chandinoramba kumbira munhu rashambura ndikodzoka. Alright. But ndinogona kuti munyama wechi ndokataura kuti kana uri munyama chazvingana nasekuru mbega muna chinhu sekuru Omauya nemari. mira asi ndine zvandida kutaura. yes Pane ndiko anza zvadi zvabvunza zvapindura panyatiri kuanza asi ndichapadi ndichatraya. pane zvitsi zvako mudarira sekuru chinangwa chavo ndechekuvaka vazukuru havasi kuti vada kukurovera pamuchinjikwa, ndosaka vakakuti even pawakauya paipai no usanetseke muzukuru uchagara pamba pangu kusvika taita se tapedza nyaya yedu. Saka kana paine zvimwe madzova kuti usununguke handiri wazviona handiri taura taura yekuti pane dacha rakabuda ndinopa kupura ipapo handina kusadacha remunhu rekuti rakagadzikwa neni asi zvandakaita nditaure chokwadi. Sorry,
No, take your time. Isusu munhu akubva kuCape Town hapasi padhuze ka. Taura kuti nyaya iperi. Ichi ibirthday. Bepa rekusouth Africa. No license nacho. Aiwa yava traffic kuti pandakamotenga mota ndo ndakashandisa. Tauri matricks amaitirwa muchibatsirwa muchiita muchiconvince muchiita nzira. Tirivi. Ndaende kuna Tirivi ndo ndakatagadzira nani? Naye. Tirivi ndaiti ndikasvika pamapenyu da kubatsira. Ndaitora ibhotere rematare. Ndaitanga ndaripisa ndiri ndega. Ndaripisa ndiri ndega. Zvaikouya ndichitaura. Ndasikahwisi kuti zviri kupepa. Asi ndakotaura asi ndichiziva kuti zvinhu izvozvo zvinosanganiswa nazvo pai asi ndaiti ndikapisa bute iri nanasi ndinarisekura varizive bute ndakaliona kudhara izvo ndetoziva zvangu ndiro kwangu inini imi pamweya modi vanoriziva asi inini kusaiti kwangu inini ndinotisekura vadi asiwo pamweya vanodi vanoriziva bute iri ndiro ndaibvisa ndotanga kupinda matari nani navo asi chipinda matari ndaikoziva kuti apa hapadi hapana saka dacha iri rengi rako pindawo pai mumba iyi ndikati ndaona zvokuti icho hata chokwadi inini ndochandomudira aiwa ndimazozorombotendera munhuatouya nemwoyo wake wese kuti asunungurwe mozoti kana nguva yekupona yakwanaka unotaura chokwadi saka saka dachi kana kangoitawo munyama kuna Pirivi ndechekuti izvo handichadizvi hazvina nzira pai upenyu kogonzo konzeromba make pana mai vaigara pamba pani aiziva kuti mai ava ndikavapisira bute for sure mumba make zvogona kutiza zvikaendawo pai mumba meumwewo ende for sure ndakanovapiswa ende mai ava ndakatomotaura ndakatomeenda naye kumba kuseri kwemba yamai vavo ndikanokanda rimwe bute zvasina kuona iye ndikapisa bhozi ndakapisa ndichasi chii chatakapisa munoziva kuti pamusoro mutauro zvitora mukomana ezviredaiti kune vamwe vanhu vari kurarama noumbavha vatori nemashave youmbavha vanotoisa bute vachitoti inini zvandiri kuita izvi handidi kuzvitaura hangu ka asi atobozi ndikazvitaura zvozvoka vanhu vanotobirwa zvakanaka musazvitaurizeko tinoda kuprotekta vanhu bcause iye uyuko kuti asitanga kuita basa raakaita akaona dzimwe mbavha dzichiita kumasoro iye ndikuita take over chi kuenda mberi saka tisitoramba tichidzidzisa vanhu chi umbavha iwoyo handiti mazvona saka tachinzwa nyaya yegonzo saka ndakatopota naye kuseri kwemba chifati ndichasi chiya takabvisa tichizodzoka mangwana acho for sure akaona zvaakaona pai mumba make ende kuchokwadi mumba make akaona zvaakaona asi pasina chadi chawaita zvamwari kudai ndanisiri pachokwadi konzera ndinangoita kuriona kai takatonza handei tinonamata pane chandodaita sei kubuditsa zveshuwa patasvika takatagiswa mukaka nemvura ndobva atotanga kudii kukusha munhu zvikanzi ndichaona nechini baketi ndandazviita tru ndapitanga ndapisa bute uri kunzwa zvazva nyangwe zvakaita seika munhu anonyatsotaura matricks aaita kuti nyaya nyaya tiri pakamera dengi siri pakamera ndanyatsa kukuudzai zvese zvizere saka ine handidi hangu kutowanza mbavha kuti dziwande munhanditika bcause kuna vanhu mbavha zvishuwa zvokuti akakumbira nebuti handiri ndizvitaure kazvetwa sei handisi kuda izvozvo ende munhu anoba zvisimata musoro makatombomuona uye ane shave rombavha zvokuti shave rake rakatobikirwa doroka anotokubira rimwe zvokuti handi asingabatwa neporisi ero maposita akambata anoti hai musiyane vandipedzera nguva musiyane shave indoke zvinotaura sokuri hadzisi nema because handisi ndega mudzinza medu anoba tichataura nangu namazita asi handisinji wega kune muhwani mukuru wandakaziva sekutaura kuri kuitani sekuru ende wataura chokwadi
saka That's- and vaizviita the same thing zvandiri kuti ndozviziva zvandiri kuita inini saka chandiri Anenge ane- haya inini madzibaba zvavari kutaura ini ndiri kunyatsozvinzwisisa chinhu changa chichitinetsei pana privi makamuconvinsa nematrix enyaya ichokwadi kumuita unconvince manje Yes. ndokwanga uchinetsa saka imi makunyatsomutaura chokwadi kuti nyange zvawakabvuma zviye zvega rega ndikudze zvandaiita kuti utese uzvibvume izvo zvezvo handiti wazvona saka zvakakwauri kuti akuconvinsike futi but azvinzwa hapana chakanga kuti chii vakadzi vanoadiki handimazvona iwewe andikuona pauri pakusoro wamunzi wakamatrix ake nekugonzo atota kuti dachika rakaitawo munyama rakangouya rakawirochi mubhaketi akabva ati dzawira mutswana chiprofita chake ndekuta kuenda mberi iwe akataura kuti ndakabva ndaenda panext door ndikunoita zvinhu zvangu zvakabva zvamhanyira chii mumba handiti right trakupedza nyaya tiende kumatare eupenyu anoita kuti chi tendi vanhu vapone murume uyu azvirevera pamuchinjikwa murume ari kubvuma mhosva dzake dzese zvichida ndifunga atosvika paextend yekuti bvuma kana nedzimwe dzaasina kuita nekuti vavariro yake neshuviro yemwoyo wake kuda kupona ende kuda kupona kwake haasida kusara nechimwe chinhu chakaipa mukati meupenyu hwake haisi nyore iwe privhisi kutaura kuti utoramba kana kubuda pakamera kubuda pakamera achionekwa pasi rese kuti ndakakutadzirai handiti mazvona isusu naiye iwe privhi makasiyana handimuzvona hauna munhu wakatadzira mwoyo wako hausi mwoyo weutsinyi handiopanzwisisa wakamubatsira nekuti une mwoyo wakanaka ende nanhasi mwoyo toda kuti urambe chi uripo kunyangwe achizobhadhira mhosva dzake toda kuona unhu hwako iwewe privhi so that iye even kwaanoenda anoita kuti munhu iye ndakamutadzira asi ndave panapa nekuda kwake handozvona kuti zita rako rirambe richipupurwa mune chakanaka hatiri kuti vazoenda kumusha kwavo vanogara dare unzi munhu uye wawakatadzira ndosaka upenyu hwako usikuita sei sofamba unenge wasungira munhu chi upenyu ende kuroya hakusi kuenda kunotsvaka makwenzi chete mwoyo wako ndopanotangira kamwe utsinye vavo pasina mushonga wakabata upenyu hwarobert unogona kutadza kufamba bhosi ndakakutadzira ende unochiti ukangondifunga uridza tsambo kuti robert handiti dai imba yangu yapera ndaivanga handiwazvona saka toda kuti tibvise tisvike palevhu yekuti tibve ipapo mukomana uyo asununguke iwe usununguke uchi pamwoyo pako zvofamba zvichienda pamberi sekutaura kwaita ti ndakakutadzira ndakakubhadhara mari yangu iwewe ndiwe munhu anofanira kuti vharira nyaya iyi privhi kuti womupa zvakaita sei ngatiti ndimutauri ndakamirira anogona kuti ndoda kubhadhara anogona kuzotadza handikuziva kuti zvitaure zviri pauri futi baba kuti ndigona kumusunungura agozotadza kuita sei kundibhadhara zvichida kangu kamweya kacho kana kasina kuzopera kana gona kuzomuvochi kana kuti kana gona kuzonoombererwa futi kumusha kwako kakaita sei kakadzoka handinopanzwisisa saka mutonge nemutongo unoratidza kuti iwewe uri asi tisingadzvanyirire kodzero dzako sekuya kwaita ega auya kuzoti asununguvaitira kwemari ininiwo kuti zvindibvumewo semunhu akarwadzwa nekushanda anashanda zvinoite kureza mari south africa munoshanda handinoda kuti izvezvi ndinoda kutodzokera kubasa handina zuro saka akangokwanisa ake kundipa zvakaita sezvakatora ini for now mwoyo wangu ndichamuregera asi kuri kuzoti ati anodzosa obva atadza chibundu chicharamba chiripo aiwa ari kuzvinzwa madzibaba iyo yabva kuna privhi kuna privhi handitadzi kumudzosera mari yake nokuda kuti ndiri kutogwadziwawo chero nenokurarama upenyu handiri kurarama handiti tora chokwadi zvokuti pandakasiyana naye privhi azinoti like ndakakoya kumusha ndikatadza kudzokera south africa ndakadzodzera kusouth africa ndikanosvika ndikanoita zvisikazikani chero nezvokuda zvosikani nasekuru chete ndine traka rakabondera hwane rikauraya vanhu asi handizivi kuti kugumbuka kwaprivhi oro chii handizivi kutaura chokwadi asi chandinokukumbira chokuti ndimai driver aiwa handisina driver okay chinza choti haasiri chete wamakatadziroka handi mune vamwe vamakaprofita zvekunyema panakaprofita maitiro andaikuita sekutaura kwaita ende foshondo maitiro andaikuti andaikuita handiti sekuru ndimi masumudza muzukuru wenyu chinangwa chii ndechekuti
pavakike chinhu chakanaka manzwa zvataura nevazukuru venyu vase vari vaviri tichivharire dare uya tiyamusunungura oshanda mari yake anotuma mari akanozoitora panapa uyo anotora mari anonza panapa totora mari topamari handitika tinowirirana zviri amai guru vamadzibaba hanzi tupei 2 months madzimai handitika aya tinotenda no aiwa mwana nemwoyo wese ngaafungamazviravara kukumbira tadza nemwoyo wese ndoziva ndakakukwadzisa nemwoyo ende pawakandifonera mubhazi moyo ndichikuudza kuti inde ndakakata foni yako but please ndokurondreka sorry maikundabata voko hwenyu please nemwoyo wese please asi mari yako ndiri kudi ndiri kukupa For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tapfumani.